This is Chemahara. It's Thursday, the 3rd of April, 2025. That's okay, footy, guys. Vedweka. Inini, I've always said the politics is kuitwa nevanhu rume dziri kutikonzeresa idzi. I don't know kuti vanhu vari kusapota, vari kuadvisa VaGeza. Think tank iri behind VaGeza statements and influence, vanoziva zvavanoita. That think tank is morally empty. Vana vakasungwa 79. Did they strategize kuti kana vana vakasungwa, we need to speak to my human rights lawyers, vatipema pro bono services? They did not. Because vanenge vachiti chedu havadi kugara pasi nemamwe maZimbabweans vachitaura, because ZANU-PF is clueless. Kune zvinhu zve-opposition, because they've never been opposition. They've never had to suffer at the mercy of Idi Mnangagwa or Robert Mugabe. They've never had to arrange a protest, number one. Havazive kuti protest munotanga say, how do you coordinate? How do you get everybody per road? Because they've always been on the receiving end. Opposition has always been arranging my protest. So for years, so when it comes to protest, opposition are more experienced kupinda ZANU-PF. But kana vanhu vachiti ichi chinhu chedu ichi, vasingadi rubatsiro, kutora rubatsiro from other individuals who are experienced. Ndosaka nchiti think tank yacho iri morally empty. What are they doing to ensure kuti vana vakasungwa vabudiswe? Vana who headed the call yavo yekuti ngatipindei muroad. Guys, like they're just politically they're just politically untrustworthy. Yeah, that's the word. Tokutemba, you say, ndakakudzai kudhara kuti guys ka politics dzenyu dzotirwadza isusu madzimai nevana vedu. What is your problem? Ezvo makutaura zveimpeachment. Guys, impeachment, first of all, makaya mchiti is illegitimate, ma-elections akabiwa. Sakana ari illegitimate, ma-elections akabiwa. Impeachment, which is a legal process, inoitirwe. You now talk of a legal process. Don't have double standards. Don't have double standards. Impeachment, which is ED already has got 2/3 majority in parliament. And the opposition, their hands have been greased. Their palms have been greased. You want to take a process, it's not going to work. Come on, guys. Come on, guys. VaGeza Vakura is over 80, man. Idi Mnangagwa is over 80. Those two people, they are now, I'm just trying to be as polite as possible, but they are in their geriatric phase. Vanhu vari kuva advisor, both kwa Idi, Zvigananda zviri kuadvisor Idi, and also those that are around Geza. Titirei mushe manimi. Pana zvamuri kutombotiudza apa. Vanhu vangadai vasina kana kumbobuda mumastreets to this day. The momentum was building up makuti chibvaipo takuholta maprotest takudayo. Makazvitanga zvinhu izvi mune strategy here. Mamune strategy kana kuti makangotaurirana moga muchimwadoro kuti ngatiti vanhu mustreet. Vanhu vombomira zvonzi mirai muna January, February upere March 31. Vanhu vose vakadzidza vemuZimbabwe vomirira 31. Only kuzongosurirwa mumaziso. Like a fat in the face, really, guys. You need to be serious, man, in nenyika. And there is no turning back, because the minute you turn back, the system is coming after you. So munofanira kuti think tank yenyu munotora madzimai. Ndo zvandaitaura izvi. Ndo zvandaitaura, because ndaitozvipredicta kuti zvichanetsa kumberi. Mufanira kutora madzimai, kutora magweta, kutora vanhu vakasiyana-siyana ku-engage different people. And the ordinary people on the streets. Muchitaura navo, pachivhitori doti kubwereketa navo. Then munowana kuti, okay, uyati zvakati uyu. Haikona ngoti chese chinhu chataurwa danyoka yemabhunu, it must go. Iye oga on his own, guys. Nyika izi yemuno wani.
hatidi vanhu vanozoti chinhu chedu ichi toda kufoira tose. We are here to support you, but at the same time we are here to help you kuti zvinhu zvamune muchiita zvibudirire. Handiti muri kunzwa? Iye zvinotirai tichifadzwa nenhema nezvimayoutube kuti process yekubvisa Mnangagwa yatotanga. Process yekubvisa Mnangagwa atobva kubva rinhiko January muchiti atizaenda kuDubai. Azodai. You need strategy iri proper. Kugara pasi kufunga nevanhu noti kungopa vanhu anxiety isina nebasa rose. 8:30 tiri kuya kuzopa press conference. 8:30 chataurwa ipapa hapana. Ndakakuudzai ndikati muri kutaurisa we need action. Kana pane munhu anozondishora kuti hey Chimhamha vanotaurisa I don't care, but isisu we don't sugarcoat things. Tinotaura zvinhu sezvazviri. Garai pasi munatsofunga zvakanaka kuti this is what we do, because social media and the ground zvakatosiyana. Social media tinokwidzana ndege dzamashanga, but paground pari kumobilizwa. Ndakaudza someone ndikati paground pane munhu atonditi kune protest yei yekubvisa Mnangagwa. They did not know because paground hapana information iri kusekuleta zvikanzi we've got this, and then people don't turn up in their numbers. Musati westira nguva manini indava muchidaro imini. Like we are so anxious, vamwe vedu tiri kutoita mapanic attacks. Kutonamatira 31 imi musingarongi zvakanaka. Kunamatira 31 machiyo kuti ifambe zvakanaka. Musingarongi, you will be busy smearing vanhu vakaita sana Chimhamha who ask my questions. Mubva mati shisiyewo akapatirwa marina iti. Don't listen to her. She's always been ZANU-PF. You don't want to ask to ask my questions. Kukubvunza ibvunza makarongeka here? Who's gonna be the leader? Kana idi Mnangagwa mamubvisa? And for how long? When are we going to have free and fair elections? Hamudi kunzwa mubvunzo iyoyo. Nokuti mukabvunza mobva mamhanya kuti ZANU-PF vakazoshata paiva vakazodaiso. Guys man, mukada muchiti chinhu chedu tokutarisai. Mairambidza vanhu kupinda kuti vaite mumaprotest. Muchiti hey tiri representative yearmy. Army iri kuti zvakati. Army ichaprotecta vanhu. Kana army makatiudza kuti ichaprotecta vanhu, why isiri kunhenganikira? Isina kuprotecta vanhu vakasungwa. Why isina kuprotecta blessing nhengirikiri mhlanga? Why isiri kuprotecta anyone? Chiko chiri kutora nzvimbo. We deserve the answers to know kuti chii chamuri kuronga imini. I'm so tired and fed up with this kind of politics.